Muno mudunhu raMakoni tiri waungwe ndo kunyanya tiri waungwe. Zvatiri waungwe kudari tine zvinhu zvatinotarisira kana kuti tsika nemagarisiro atinotarisira muwanhu. Dunhu redu reMamakoni nhau zhinji dzinowanikwa munomu kunyanya dzinotisiyanei dzinowanikwa kumaresettlement area nenhau dzinowanikwa kumareserved areas. Why zvakadaro? Inhau yekuti kunyanya kumaresettlement area kwazouya vanhu vabva kumativi mana enyika, kubva kuChipinga, kubva kuBhohera, kubva Masvingo, kubva Mutoko, Murehwa, vanhu vakauya kubva Bulawayo, wese vari munomu wazouya kuitwa resettled, wachigadzwa muno. Naizvozvo matambudziko anowanika kumaresettlement area akati siyanei nematambudziko anowanikwa kumareserve. Kumaresettlement area nyaya dzinowanikwa zhinji tinozviziva isusu kuti varungu vachipamba nyika vakatora nzvimbo dzakange dzakanakisa, nzvimbo dzaiyera uye nzvimbo dzakange dziine upfumi. Saka tinoona kuti nyaya dzinonyanyonetsa kumaresettlement area inhau idzodzo dzenhau dzekupisa mwoto kuvanhu Mapostori. Kazhinji ndiwo ane machurches atingati vazhinji vari kumaresettlement area vari kuenda kuchipostori vazhinji. Ndakada kumboedza kuita research kuona kuti ngei vanhu vazhinji vari kuenda kumaresettlement area vachienda kuchipostori. Ndikaona kuti zvakafanana nguva yana Smith vanhu pavaendeswa kugokwe, tinoona kuti kazhinji nhubu ndo dzinonyanyotama kubva panenge panzvimbo pavanogara vachienda kundotsvaga nzvimbo itsva dzekugara, Huroi, Mhondi nezviro zvakadaro. Saka maresettlement area nhau idzodzo dzeHuroi, nyaya idzodzo dzekupondana, nhau dzemisikanzwa idzodzo dzekunyengerana madzimai, nhau idzodzo dzekupinda mudzininga ende nhau dzekutema miti, dzekuuraya nyoka nezviro izvozvo tinoona kuti dzakati wandei kumaresettlement area. Iri nhau iyoyo yekuti kwakauya zhinji vanhu vakaenda vashoma ndo vanoenda vachida kundogara kana kuti vachindoita resettlement zvakanaka, asi zhinji dzacho unoona kuti inhubu. Uye ndo saka uchizoona vachitaura kuti hakuna madzimambo, hakuna madzishe, vanenge varoda kuti varambo vachiparadza nyika, kuparadza upfumi hweMamakoni. Saka ndo matambudziko mazhinji akazara kumaresettlement area. Tichienda isusu kumareserve unoona kuti nyaya dzakanyanya ndedzemadrug abuse, ndo nyaya dzinowandawo futi kumareserve. Nhau dzevana vanoita misikanzwa, vanasikana vanoita misikanzwa, hongu nyaya dzekutorerana vakadzi dzinoti asi nenhau yekuti ukaona maresettlement area mazhinji anga aine matraditional churches akanga aripo, vana Anglicani, vana Methodist, vana SDA and so forth. Saka yakanga community yanga yagara yakudi yakuzikanwa uye control iripo nekuti paina sabhuku, paina ishe, vanhu vanogara vachiziva kuti aiwa tikakanganisa tinotongeka. But maresettlement areas kutaura kwandiri kuita matambudziko acho anenge akati siyanei emaresettlement. Tozoita mudhorobhawo zvakare zvinenge zvati siyanei. Ndo magariro atingati muno maMakoni. Tiri ipapo pane nhau yandambonzwa ichitaurika, ichokwadi here kuti nyaya dzeurombwa dzakawandira kumapostori?
ndo zvandataura ndikati inini tine example yaiitwa kazhinji vanhu vaenda kunana Gogo vachitiza kubva kunana Bhikita vana Zaka kuno kubva kwaMakoni and so forth. Wakazhinji vanhu vazhinji vaitamira kuenda kunana Gokwe, ndo saka uchizonzwa vanhu vachiti Gokwe rinopisa, nekuti inhau yekuti vanhu vaichanyotizira kuenda ikoko, inhau vanhu vaitadza kuita ugaro neurombwa vasingagari nehama dzavo dzakanaka. Ndo zvakafanana nemaresettlement area kuti ichokwadi kuti unoona kuti urombwa pano titori nenyaya iyo umwe akanga akabva kubhoera akauya nenhau kuno atiza aine urombwa kubva kubhoera neurombwa ndokuuya kunotizira kunoku. Isusuwo tine vamwe vanobvawo futi kuno kwaMakoni vachitizirawo wanga wakadaro vachitizira kuenda bhoera iri nhau yekusagara nevamwe zvakanaka. Tikadeedza kutaura ndiri mupostori handidi tongeki, asi takazoona ndo vhidhiyo yamunoona yakatendereka yenyoka, munhu achibviswa nyoka dzaakanga dzaishandisa kuti kukuwadzawo munhu. So ichokwadi kuti ndo zviripo zvinowanika kuti maresettlement area vanhu vari kuhwanda nechipostori, kupfeka gemenzi jena masikati asi manheru achienda kundoita mabasa ake erima reusiku. Ko mudunhu renyu ramunotonga tingati muchine nzvimbo here dzinonzi idzi dzinoera? Tinadzo ichokwadi nzvimbo dzinoera, asi tiri kuona kuti zuva nezuva nzvimbo idzodzo dziri kuparadzwa. One chiri kuita vanhu vari kutema miti nenhau yekupisa foja, vari kuparadza masango. Ndo saka muri kuona isusu taakuti vanhu taakupa mitengo yakaomarara kuita kuti tiedze kudzikisa nhau dzekutema masango, nekuti vari kubva vapinda kundotema kudhuze nenzvimbo dzedu dzinoenda. Vamwe vanoenda vachindoita 1 week wechipostori vari mumadzininga imomo vachiita zvecheupombwe, 1 week varimo vachibetsa moto, vachitaura kuti tapfebetsa moto kundoita kuti tinamatire tiri panapa, vachiita kana 2 weeks varipo vachimodza nzvimbo dzedu. Ichokwadi kuti chipostori chatekeshera nekuti vanhu vazhinji vari kuhwanda nechipostori. Hongo muri Zimbabwe, ndofunga ndiwo mashoko atawana kubva kuna Mambo. Manzwa matambudziko avari kusangana nawo mudunhu mavo. Aiwa, tinopa kutenda zvikuru nenguva yenyu. Aiwa, ndinotenda. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.